Sara ndo zimbara chinyamsaka. Pamsoro ishe, pamsoro idari. Kubva utakaita panapa. Takaenda kunyanga kwa Mkotsa njira. Tikasvika kwa Mkotsa njira na Tete. Takazoenda rara chimangwana chokuri musewani. Mangwana acho. Tasvika kwa Mkotsa njira Tete wakasvika wakabatwa futi. Kwa Mkotsa njira kuya uko. Wakaziwa anombokubatire pekutanga. Iyo so wauyazve. Anokutarire kuti iwe panano nurupasiwa. Nepane ropa. Ende imimi kuita kwenyu muri watatu. Wamwe wako waripi? Tete wakati wamwe wangu hapana apa. Kazi mimi marongere muita tsirenyu iwe hausi kuzviona here. Tete wakabva wati handisuziva apa kuna wamwe wangu. Kazi mimi muri watatu. Muruziva kunei? Kune ropa iyi. Kazi tobva tabva apa. Kazi pane zvoda kugadzirirai. Buda henyu panze. Tobva tabuda panze. Tobva tazonyorerwa pepa zvaida kugadzirwa zi. Uya umusha kwenyu nekudi nekudi. Ndokudzokera kwamashoko. Tobva tauya izvozvi. Saona wangu aringotsvaka. Tine vamwe tauya nawo panapa nhasi. Wati inini ndokwanisa kuti vanhu venyu tikupangidzei pavari. Panodorakidza pano vanhu. Uripi? Rugare. Nditetere. Maoko ndei. Rugare ishe shangamire. Yes. Inene ndinoitwa maisa kudya. Ndinobva kuSagambe. Kuchipoti. Ndakapiwa murume uyu. Akaurayiwa vari vairi. Asi zvakaurayiwa vari vairi Teta mwana uyu anozviziva. Akacheka vanhu ava avuya. Akavatora akavasungira mumapepa. Akachera gomba akavafusira payadhi pake. Izvezvizvi atori nezvinhu zvaatori nazvo muchiuno make. Zvaanovhara ndizvo. Kana asina kuuya nazvoba anototanga ageza muhari kumba kwake. Uyu. Uyu uri yako. Ari kutoziva pane hanzvadzi yake nemwana wehanzvadzi yake. Ndizvo zvandiri kutaura. Alright, ndiri kutaura nemi baba. Kuti munhu uyu ari kuziva inini Mwari ari kunditi. Mwari ari kunditi. Munhu uyu ari kuregera kubudisa vanhu. Wari kudikitira wari pasi. Achitsika varipo kuti warege kubuda. Alright, tikati nhasi nomuende munoenda kunongedza here pawani. Hambai. Munopaziva pa. Hambai kumba kwake. Right. Iyi yapera. Right, wakomana wangu. Alright. Pamsoro shangamire. Yes. Mbeko takaita so. Iye shefu uyo isa nempresa wa sabhuku. Akasvika kwa radio ndisekuru shumba ngozi. Inini ndakapokuona futi kare unde sekuru. Vakaya kati kuti vamwe vangu vakadini vakaramba kuya. Alright mwanangu. Ndonyama fambira panhu akatsaka yarundi. Manje iwe wakatuma mwana munhu kushigayo. Mwana muvhara kotsiwa ngemotika. Mosha ingopeni ngweni kwadini ndatuma basi watsika warenga lishwa ngopfuma mosha sekuru. Zvadaro aibvatara kwa iwe manje inini ndisekuru yamanje. Ndakumpa mushonga ngovhinyi nyakawawa. Mushonga mukamenda nawo zve. Mukamenda makaungana mese. Shamtara magadzire mushaita. Mukana magadzira so. Alright. Buya. Aba pasina discussion ba. Sakuti isusu wakomana. Right, boni mori sheseni I body discussion I am on. Right, station is I bought. I memory I get. No flash in mind. Mikael sai na board. Yeah, dear continue information. Right, boni and up phone. Right, the phone. Wakomana chironga ya kutase. Anoenda ndo ngoti uboza pa. You give him. Discussion like what 1 minute. You see me shit down. Humble Satan. Die now. Oh gosh. Right. Yeah, so. Go gara. Como fazer isso?
Ngawagare baba. Ngawagare apo pane munhu anofanira kutoenda nawo kuti aite sei anonongedze right because aiwa awakuendepisa awo mai vanga vasaende kuba imi garayo imienda imba yenyu apa iyatopera takuda kuti munongere tokupei tsvimbo munhu wekuenda naye ikoko kuti wanonongedze pane chii pane vanhu then nyaya yodii pocherwa nyaya yopera vanhu vakaoneka zvapera